Tirimo mutasangana nemakomrades. Ndakazowitnesa hondo yatakaita futi tiri kusaidi rekunyajenje. Ningati takaburara kudhuze nekuna Gwetera. Makuseni tichakarara. Comrade akabva auya achibva kuposha achimhanya kuuya kucommand post zvikanzi varungu. What some of us are fighting for is to see that this oppressive system is crushed. We don't care whether I don't even care whether I would be part of the top echelon in the room. I'm not worried, but I'm dying to see a change that in the system. That's all. That's all. Taigara mumako Zimbabwe yewondo Alvata imanya dakabatesa Tichichingira Zimbabwe Taigara mumako Zimbabwe yewondo Alvata imanya dakabatesa Tichichingira Zimbabwe Vakomana vasikana Zimbabwe Magorila makomo Thank you for tuning in to Zim News Beat TV with Robert Tafumani. Darira paya. Takaridzirana nevarungu paya. Taridzirana kudaro kwakabva kwatanga kunaya. Kwanaya mvura chaizvo. Aina kunyaya hayo nguva yakareba, but nguva yakanaya zvokunaya zviya. Tabuda mudhotso. Ndobva ndarealiza tabuda mudhotso kuti provincial member atanga tinaye comrade master comrade Mhuru. Ndarealiza kuti provincial member atanga tinaye vasara plus inini ipapo ndakandinzwa malaria. Ndobva ndatora comrade nobva tadzoka kuposition kwatanga tiri. Takapesana na comrade ava vabudawo the other side. Chinhu chatakakwanisa kusvika paya pana comrade akanga asiya pfuti yake. Takasvika wanga asati anhongwa. Ndobva ndatora pfuti ukuwo vari ungu patakangoridzirana vakatiza onekwavo. Tatora pfuti yayi ndokudzokera ndokunosvika makomrades. Tasvika makomrades vanga vakatimirira vakatora maposition. Ndobva tabva ipapo ngati takafamba nemasikati kusvika tazonokemba kumwe hako kwataiti kwaGwetera kudhuze nekwaGwetera. Right. Ndakazogara muchesa 76 yese. 77 yakasvika yakapera ndiri muchesa. Muna 77 ndobva ndasainwa kuti ndiende ndinovhura yainzi pesindini. Okay. Yataiti pesindini maareas anosanganisira kubvira vana Muzarabani, Guruve, uchikwidza kuenda kunana Kazangarare uchizouya kusvika wakuzobuda kunana Mazowe. Ndakaenda kupesindini ndine makomrades takatiripo 17. Pamakomrades vandakaenda nawo kupesindini ndakanga ndine umwe ainzi comrade Dasta Bazuka. He is now late.
Right. Taenda kupesindini. Ndichitanga kusvika mupesindini kutaura chokwadi. Takarifewa kuti tiende kunosvika kune umwe mhondoro yainzi Musuma. Tasvika mupesindini takaenda ndokunoona sekuru vacho vainzi Musuma. Vakatiudza zvavakatiudzawo, vakatitaurira. Chekutanga chavakatiudza ndechekuti kana imimi muchiti muri makomrades ende muri varume, pamusoro apo pachikomo pane varungwa. Endai munoonana nevarungu vari ipapo murovani. Zveshuwa. Patakataurwa kunzi pane varungu, takaenda tikavasurprise varungu ivavo, tikaridzirana. Vanga vari vashoma, maybe kuda vanga vasingasviki kana kuma 8. Varungu ava vakatiza, vamwe vacho vakatosiya because vanga vakakemba ipapo vachitobika, vakatosiya magasi stove twavo, vamwe vakatosiya pfuti dzavo ipapo. Takakwanisa kutora pfuti 3. Tikatora zvavo zvavanga vanazvo, ndobva tadzokera ndokunosvika kune mhondoro iyai. Mhondoro iyai vakaita zvavakaitawo pachivanhu chavo. Vakatipa mitemo yavo kuti munomu hamubatwi avaiti maharanga. Vaiti maharanga vaitaura vanasikana. Musatambe nevanasikana, musapisire, musadye derere, nezvimwe zvakangotiwa ndiwandei. Asi chandokuudzai ndechekuti kana mukateerera mitemo yatiri kukuudzai muno, muchashanda mune zvakanaka musinganingiriki. Right. Panguva iyoyo ndobva tabva ikoko takadzokera ndakaoperata ndiri muarea inonzi yekwaHwata. Umo ndo makabuda zvapwati zvakawanda. Umo makarobwa hondo sehondo. Handidi kunyepa. Takanga tisina zviya zvekunzi pakanzi pane murungu apo toti isusu tinosumba. Aiwa. Hondo dzandichiri kuyeuka dzakanga dzakaomesesa dzandakarwa ndiri munzvimbo yemaHwata. Pane hondo yepapata mukombe. Hondo iyi yakatanga ari makuseni. Makuseni pana comrade akanga ashaishawo. Comrade uyu akanga arara nemukadzi isatina kuzviziva. Asi takatozozviziva nokuda kwekuti hondo yapera. Comrade uyu akakuwara akatosara. Kanchiti akakuwara ndikutaura kuti akafa. Hondo iyi yakatanga makuseni. Ikapera kuma 7 dzemanheru. Pakarobwa hondo sehondo. Ndoda kutaura chokwadi. Asiwo pakaita macasualties akati kuti evarungu neekusaidi kwedu. Takaruza macomrades kuda kana asiri kuma 5-6 ikopo. Taita hondo yatakaita iyi yepapata mukombe. Takazoita rihogu. Ndobva tatanga kuti tinofanirwa kuripenja. Taileya maambush. Tikangonzwa kuti kune convoy dzevarungu dziri kutarisirwa kuti dzinouya. Taisa zvimbambaira nokuleya maambush. Takaleya zvimbambaira to the extent yekuti yakasvika pakuti nzvimbo iyi yakapedzisira isapinde chinonzi motikari vakutya zvimbambaira. Tikabata tikaita ambush kudhuze not irrigation nekukapata mukombe.
tiri ukapata mukombe road inobva ukapata mukombe ichienda kumahuwe takaita ambush tikarova varungu tikacapture murungu mumwe chete murungu uyu akanga akadhakwa nemadrugs takaita 3 days naye asina kuchinja taida kuedza kuti titape information kwaari ende iye tikwanise kuti timushandise asi takaona zvisingatibatsire nokuti kubva dhei ratambata kusvika dhei ratakazoti hatimupfuudzei akanga asingachinje achingotaura language yekuti fucking terrorist what do you want to me uko akasungwa uku tambomutocha tambodii but takaona kuti hazvisi kubatsira kunhu kusvika murungu iye takazotozoona kuti takaenda naye nobva tati tiri kuenda povo taingoti uyu ndaacomrade tiri kuenda naye kumozambique tasvika mainzi mutangochena tobva tamupfuudza tobva tasiya tobva tamurongedza muarea yemahwata dzimwe makaita hondo dzakati wandei kusvika takatozoronga kuenda kuti toda kunorova chimudhuri chacho paigara masoja nemada because vanhu vemahwata vakanga vasati vaiswa mumakipi ari protected ekuiswa fenzi vakanga vakaunganidzwa zviya zvokuti mumwe sabhuku nevanhu vake vaigara kuarea yakati ukowo masabhuku mairi nevanhu vavo paarea yakati saka kwaive nekwataiti kutseti kupata mukombe kubwazi kumatangi kuirrigation nekukahungwe vanhu vaigara munharaunda yemahwata iyi saka takazoronga kuti tinoda kuenda kunorova chimudhuri paigara mabhadhiye nemapurisa ende ndo makanga makugara ainzi chief Hwata akazoshaya zvake mukuru uyu ati iye ndiri kutaura anondizivisisa zvokuti mukuru iye ari mupenyu akanga asina neremuromo neni nokuti ndakamuponesa achida kuurawa nevanhu vake zvakafamba sei takaronga hondo ndobva taenda ndobva tanorova pachimudhuri panguva iyoyo takanga tatoone macomrades echisikana vana gamuchirai nana Lilian saka takaronga vamwe vakaenda kunoita ambush kwaiuya nevarungu vachibva kupioneer kumuzarabani ndobva tati endai munobloka ikoko kwakaenda vana comrade gamuchirai naTrinity ndio matatsingumanda vakanga varipo ipapo ndo vakaenda kunobloka uko izvi nobva taenda kunorova kuchimudhuri zveshuwa takarova chimudhuri sechimudhuri tikaadvhanza tikapinda muchimudhuri ndobva tanocapture mambo Hwata madhiei vamwe vakatiza vamwe vakakuwara vakasaramo tikatora zvataitora pfuti dzatakatora imomo tabva ipapo takatora mambo ndobva tabuda naye ndobva taenda naye tatora takamuchengetedza tikarara naye mangwana acho ndobva tadedza povho yese yemuarea imomo vaikwanisa kuti vauye kwakumanheru vauya ndobva tavati mambo wenyu ndiye mambo wenyu anga achikutengesa iwe toita sei naye nguva iyoyo povho yaive nemweya wehondo tikanzi ngatimuurayi ngatemwe nedemo vaida kutema nedemo isi ndobva taona kuti hazvinyatsobudi nobva tadeedza vechikuru vakanga varipo ndokuvapa orientation zvikati munoona yes akatadza mukuru akakanya zvikuru asi kana mukamuuraya
hazvigadzirise chakaipa. Munhu anoda kudzidziswa. Adzidziswa momushandisa kuti mudzore vamwe vanga vakaipa. Vakuru vaya vakazvinzwisisa. Ndobva tazoita ina announcement kupovho yacho kuti haiwa mambo vakakanganisa tichavaranga isusu semakomrades. Yaive iyi nzira yekuti vasa kana kuine vamwe vane mweya wekuda kumuuraya vamuurayi. Saka tazomutora kudaro takamupa orientation, tikakurukura naye, tikatsanangurana naye, tikamuti iwe chisiya zvekuenda uchinotengesa and so forth. Tazomusiya mambo uya uyu. Chakazoitika iye aona kuti agare nevanhu vake. Zvakanga zvisingifanya upenyu hwake hwakanga huri muchakaipa. Akazobva ndobva atiza ndobva auya kutauni. Akazogara kutauni kusvika nyika yasununguka. Right. Saka tirimo maHwata takazovhura mazoni akawanda. Takazovhura kunana Chitsungo. Tavhura kunana Chitsungo. Tikazokwidza gomo. Tikauya tikavhura mubakasa. Tikanovhura mugota. Tikanovhura munana Nyakapupu. Ende tichitanga kupinda muarea yeGuruve kana yavaiti Sporiro. Our first port of call takanomira pamudhindo. Masoja nemadA nemapurisa vanga vari pamudhindo vakatiza. Ndokuti takasvikapo masikati machena kuma 4 o'clock dzezuva rodoka. Vakatiza. Ndobva tazoestablisha Guruve. Ndobva tasiya makomrades vakawanda vakanga vakuzopareta vari muGuruve. Maive nakomrade Berry Dhaka. Maive nakomrade Maparapisa but akazoshaya nguva dzehondo. Nemamwe makomrades vakati kuti vakanga vari muarea imomo. Nana comrade uyu ndirai mbotaurayo ndichikanganwa anonzi Ted Marikita. Ndiye umwe wemakomrades andandichitaura kuti taive tese pahondo yepaBhavhu. Right, makomrades akawanda vakawanda chaizvo vandakaopareta navo. Sekutaura kwandandaita kuti ndamuGuruve umu ndandina comrade Goronga, vana comrade Kabvumbura, vana comrade Katerere, amasai kumushaya. Then vana comrade Kapenga, but vana Kapenga vakazouya later. Tagara tirimo muzoni isusu nana comrade Kamuchirai. Saka kuGuruve kwakazosara makomrades andandi kutaura vana Maparapisa na munana comrade Berry Dhaka. Inomba ndadzika muValley. Hondo yese yakazopera ndiri muValley. Munokabva muZarabani ne area yana Chitsungo mahuwe inove yava kuti lower Guruve kana kuti yakunzi Mbire. Ndo kwandakazopedza hondo yese tiri. Ende tiri ikoko ndingati takazosvika pastage yekuti takanga tacreata buffer zone yekuti varungu vakanga vasapindemo ya no go area. However tiri ikoko
takazoita kuti takazosangana nevamwe vedu makomrades veZipra. Tasangana nemakomrades edu veZipra, takagara pasi ndobva tabvumirana kuti tichaoperata tese tiri pamwe chete. Kwakusina zvokuti ava ndeveZipra ava ndeveZanla. Tikati munzvimbo muno kana muda kuti tinzwanane tioperate zvakanaka, imimi tichange tichiti one Zanla one Zipra, one Zanla one Zipra musection. Reshuwa takabvumirana tikange tawirirana zvakanaka tanyorerana chibvumirano zvakanaka. But takazoitika nekufamba kwenguva nokuda kwokuti vakomana veZipra, I'm sorry to say this. Ameno kana mungazviminite yenyu kana kuti you can put it out of Ningirigeni. Ndio zvakaitika hondo. Vakomana veZipra vakanga vasinga vachitya hondo kusiyana nezvaita maZanla. Vakatanga kutiza mumasections evakomana vedu nemumaplatoons evakomana vedu, ndobva vabva ndokunoungana kwainzi kuNyakapupu, paNyakapupu pachikoro muGuruve. Unfortunately vakaonekwa nevarungu neOP yevarungu, ndomva vabhombwa pakafa maZipra akati one day. Ndichioperata ndiri muPesintini muna 78 takaenda kuChinhoi tikarova cold storage yemuChinhoi. Kana makambonzwa nguva idzodzo kana paina vanga vakura pakati penyu muChinhoi ikatamwa ikadzimwa malights, tikazosiya imwe section yedu yana Bruce yatakatati vaadvance kuti vauye kuno kwazvimba kumaprazi ainzi murati maprazi evanhu vatema Mindamiriro. ari ku tichienda kwazvimba kapane maprazi anonzi kunonzi kui Downdale. Not Downdale akazoya after independence. Okay. Ningirigeni kune boarding school kunonzi Kune Central Msengezi. maprazi ekumsengezi. Fine. Saka tine imwe group redu rakazoenda ikoko tikazobvisa futi imwe group rakaenda neumwe anga detachment security wedu kuKazangarare ndokusara uku. Saka muchidimbu hondo yakazopera ndiri muPesintini sector, tichirova hondo tiri muPesintini sector kusvikira ceasefire yadeedzerwa. Ceasefire yadeedzerwa takaenda kuHoya assembly point. However, tisati taenda kuHoya assembly point ndokutaurira chiitiko chakaitika chiri serious. Yanzi ceasefire yadeedzerwa ndakaita yandingati adventurous. Yanga iri risk yayo, but zvinhu zvakaitika zvinowanika. Ndakaadvhanza kuenda kunoadresa Mpovo kuMushumbe Pool. Ndobva tatengeswa varungu vakauya tata muceasefire. Ndingati vanga kawanda. Ndomba takepture inini na assistant wangu Tenzano. na nemakomrades 2
Takasungwa takaendeswa paguruve ndokugariswa paguruve tiri mudetention paguruve. Takagara nguva yakareba. Nokuda kweceasefire. Ndingati pane vana baba vataioperator navo. Vainzaniko baba? Vakazoendesa information kuHarare. Yeah. ZANU. Yanga yakisati yakunzi ZANU PF. Information yazosvika ikoko, vakuru vakanga variko vana Mudhara Rex nevamwe vakuru ndo vakazotumira delegation yakauya uku. Ende yakati save, otherwise pakuti ingada takagurwa musoro. Ndo vakazosikotisunungura. Ndobva ndaenda kuHwaya assembly point. Tiri kuHwaya, takagara kuHwaya assembly point. Takagara kuHwaya assembly point muna 1980. Kutanga kwa 1980. Ndichibva umwe vamwe vakasarudzwa. Ndokutorwa ndobva taunzwa kuno kuHarare. Tauya kuHarare takagara ndofunga mazuva mashoma. Ndobva taendeswa kuNigeria. Ndaenda kuNigeria ndakanotraina officers cadet yangu kuNigeria. 81, 82, from 80 up to 82. 82 ndagraduata, ndakomishinwa. Takazouya kunoku ndobva tazokomishinwa napresident. But tichiri kuNigeria ikoko tapedza training. Vamwe vedu vakauya kuno kumusha. Isi nobva tasara nobva taendeswa kunonzi kuNigerian Defense kuNAF, Nigerian Air Force. Kwakare ikoko. Ndobva tatraina again. Apa yakanga yatingati takuitwa consolidate kuti tiitwe familiarize neAir Force. Tipinde muAir Force. Saka takazobva kuNigeria 82 August ndokuya kuno. Tauya kuno takasvikira paKentucky Hotel. Tasvikira paKentucky Hotel takazoendeswa kuAir Force kuManyame. Ndobva taitwa re-attested ndokupinda muAir Force. Ndapinda muAir Force takapostwa kuendeswa kuChegutu kuSurisuri base. Tikagara ikoko ndokwatakaita orientation yedu yekuti tipinde muAir Force. Ndabva kuSurisuri kuChegutu ndakazopostwa kuTsoniyo Air Base. Ndikagara kuTsoniyo Air Base ndiri Air Sub Lieutenant. Ndokopromotwa kuita Air Lieutenant ndiri ikoko. Ndiri ku 202 Squadron. 203 Squadron, sorry. Right. Ndiri ku Tsoniyo. That's the same period vana comrade Air Chief Marshal Perez Shiri pavakabviswa kuArmy vachiiswa futi kuAir Force. Saka vakauya vakapinda kuAir Force vari Director General Supporting Services.
Saka ndiriko kuTsoniyo ndo pakanga iri nguva handover and take over yekuti nguva iyoyo yakanga iri nguva yakanga yakaomarara zvikuru. Varungu vakanga vachiri vambishi. Vakanga vachine kakalaba kekuti vakanga still munhu mutema vasati vakumuona semunhu. Saka nyaya dzaitika paita mafriction akawandisa. For an example, takaimboita imwe friction tiri kuTsoniyo yabhesi. Varungu vakanyora chibhodi chekuti sadza in the beer garden. In other words, vairatidza kuti mumese hamudyi sadza remabhoyi, isusu tinodya zvechirungurungu. Saka zvakadaro takazoorganizana futi maofficers echitema. Ndobva tawirirana kuti nhasi ndo zuva ratiri kuda kuita yatingati change over kana kupidigura zvinhu. Ndobva tatora tadedza katara wacho tikati ndobva tamupa mari tikati enda unotenga mufushwa, enda unotenga derere. Ndingati akanotenga zvinhu zvechibhoyi zvese zvechibhoyi zvataifungidzira kuti zvinokwanisa kudyika panguva iyoyo. Right. Vanga vasingadyiwo derere vaidya mufushwa, vanodya derere vodya derere. Ndobva tataurira katara kuti nhasi bika derere iri, bika mufushwa uyu, wobika nesadza. Nhasi kunobikwa sadza chete. Whoever kana wanga uine minyu yako yawanga wakagadzira, hakuna imwe minyu inobikwa kunze kwesadza. Sadza iri harisi kubikwa nenyama. Riri kubikwa nemiriwo yemufushwa. Vana mufushwa tsunga, mufushwa munyemba, mufushwa mavegetable chaiwo, derere nemadora and so forth. Right. Katara oya semunhu akanga zveshuwa magandanga baba zvaiche munguva iyoyo yanga iri nguva yekuti panga pasina zvekuti uyu anonzi ndisenior officer anotyisa. Zvainetsa. Papasina kunyatsowirirana chaiko. Zvokuti kana kumasports chaiko, I recall an occasion yekuti takamboenda kumasports iri Wednesday, vakomana vaitamba rugby. Umwe akatemwa, comrade wedu akatemwa pamhanza apa nehockey stick. In return akazorova murungu akakuwara kunge achatyoka gumbo kusvikira mutambo iwoyo wamiswa. Paive nabase commander ainzi Cancer mugananini. Saka zvadaro kumesi kwabikwa chikafu ichi, traditional food yakanga yabikwa kumesi. PMC yanga ari murungu. Ndobva auya ndokusvikozviona. Ndobva abvunza katara zvikanzi maofficers vanditi ndibike, tikanzi ndiani officer wacho. Mai takatamutaura kuti unotaura kuti maofficers echitema ese, usataure zita rekuti officer ngana. Iri nyaya yekuti unotargetwa wounzwa macharges and so forth. Regulations of course tayateedzerawo henu. Saka nekudawo kuti base commander aitoziva kuti this period of reintegration ningirekeni haina kumira mushe nekuti both sides kune ma-emotions. Base commander anga ari munhu anga ari neutral, sezvo nditaura kuti anga ari mugananian, asi aive more aligned kuvanhu vatema dzani varungu. Saka zvadaro PMC ndobva apa order katara kuti I don't want to see this in my mess, because kandi anenge ari president wemess PMC, president wemess committee.
Katara akati chef inini ndinochira upenyu hwangu. Ndatotaurwa kunzi kana zvinizvo tikaona zvaraswa kana zvabviswa muno whoever azvibvisa ari kuparara. Saka PMC manje kuti achiramba achifosera uyu kuti enda unorasa. PMC anhingira anobva adedza maosa dzese. And I want to know who ordered the derere into my mess. Achivava zvekuvava zviya PMC. Number one officers umudaro kumbadaira. Zvivanzi arts officers. Can't fucking shit what I taura language imwe inoziya inotaurwa navanhu. Officers tese nomatamira ne one word. Tikati hakuna chikafu chinoraswa. This is our food. Whoever is going to throw away that food, he will pay it and buy it 3 times. Maita contradiction here to the extent yekuti zvasvika kuna base commander. Base commander anomba wazotuma D-admin, ningirikini OC admin. Akanga ari squadron leader but we PMC anga ari senior ari wing commander. Nomba wazouya moya nomba wakamufota zvinhu nomba wati aiwa from now on officer mumwe neumwe ane chaanofungidzira kuti anofarira kuda kudya anongotaurira Katara chinobikwa chiri separately chake zvisinei nemain menu yemesi. Icho chibhodhi chanyorwa kunzi sadza in the beer garden ngachitorwe chidestroy atodeedza vakomana veprovost vachanzi ngachibve ngachidestroy hatiri kuchiona futi. Paya pane controversy yakanga iripo manje, contradiction yakanga iripo yasvika zvese nekuheadquarters rume yacho yasvika. Chef Shiri vanzwa izvozvo kuHarare kumanyame kwaive neproblem yekuti mabuses evanhu vatema nemabuses aishandiswa nevarungu evanhu vatema anga zviri zvimaold buses zvakudhara zviri scrap. Right? Ndobva vati ngatsvagei munhu anoenda ikoko. Chef Shiri nekuda kwokuti takamboshanda tese vaindiziva kubva muhondo takashanda tese nekuziva kuti I was bold enough kuti vakandipa instruction yekuti inda unoita chakati ndinokwanisa kuchinja. Ndokona kuti kanzi ndiani munhu watingaise kuti aende kumanyame because kutransport hakusi kufamba zvakanaka. Tinoda kuti anogadzisa zvinhu aite kucontrol. Ndokudawo ndopakabudawo zita rangu. Ndomba ndaona signal yauya ndomba ndapostwa kumanyame. Signal yauya ndapostwa kumanyame kuyako ndiri ikoko manje zveshuwa ndasvikako ndokuona situation yekuti pane bhazi raibva kumanyame richienda kuHighfields richibva kumanyame richienda kuSt Mary's richibva kumanyame richienda kuMufakosi richibva kumanyame richienda kuMarlborough richibva kumanyame richienda kuGreendale richibva kumanyame richienda kuMebrin. Mabhazi aenda kuMebrin, Greendale, Marlborough akanga ari mabhazi masvinu akanaka ari intact akanga ari manyowani akanga atobva kutengwa mabhazi iwayo. Aya akanga asakara aya ende aipinda vanhu vashoma futi. Rimwe raenda kuHighfields rimwe richienda kuchitungwiza rimwe kunana Mountain Mary's richienda kuSt Mary's rimwe richienda kunana Mufakosi. Ndasvika kuya ndazvistada ndazviona ndomba ndaisa right up kumashefu. Kazhinji ndaiti kana chandinoda kuti chichinjwe ndikachiisa through the proper channel hachaisasvika nekuti bosi wangu anga ari murungu. Base commander wangu akanga ari mufoma. Akafa recently haana kana iwiki afa. Kana makambonzwa ainzi Ngulu group captain Ngulu. Akafa recently haana kufa kare. Right aside izvozvo
ini nomba ndaita write up kuna direct kuna chef DGSS. Sekuzotaiziana personally. Nomba wandidedza kusvikawo, nomba ndasvika ndokutsanangudza. Ndobva wanditi saka wanga uchida kuzvigadzirisa sei. Ndikati ndandiri kufunga kuti mabhasis aya ndiachinjanise. Bhazi rinotakura vanhu vakawanda roendawo kupi? Kune vanhu vakawanda. Rinotakura vashoma roendawo kupi? Because mabhazi ari kuenda kunana Glendale neari kuenda kunana Marlborough ari kuenda achikunguruka asina vanhu. Aina vanhu vashoma, varungu vashoma shoma. Because varungu vanga vachirimo havo but vanga vashoma. Tukanzoita chenda wondi iwewe through the proper official channel wonditumira signal uchipa request. Nomba naenda wazvishuwa nomba ndaisa signal uchipa request. Saka kazhinji ukanyora signal kana iri destination iri destined kwa murimi ari pakati apa haana right yekuistopa. Anongonyora maremarks ake nemaonera ake nemafungira ake. Saka ichibva kwese uku yanyorwa kunzi not recommended whatever, vamwewo vachingoti noted whatever. Ndobva yaenda yasvika kuya kuna DGSS ndovanga vari final say. Ndobva semunhu anga agara achiziva kuti ndonyaya iripo. Ndobva yanzi approve. Vaapprova kudaro ndobva yakudzoka through the proper channel. Ndobva yasvika kuna base commander. Yasvika kuna base commander ndobva yaendeswa kuna chef wangu akanga ari OC Tech. Yaenda kuna chef wangu uya anga ari OC Tech uya. Mapaona manje. Ndobva zvamurwadza manje. Iye ndobva agaya kuti signal yakanyorwa nemufana uyu. Yandakaramba muno kuti not recommended. Saka yaapproviwa. Mushendidedze this bag ndimbomushauda mbicha. Ndobva andidedza kuti can come into my office. Ndaenda kuya. The mistake yakaita murungu yakaita boss wangu wingomanda ndeyekuti akaita 1-on-1. Akabva avhara madhoo ese, dhoo raenda kwasekretari wake nedhoo ratakaipinda naro. Svika muya ndasvikomirawo attention sajunior officer. Ndandichiri air lieutenant ipapo. Ndobva ndiratidza signal iyai ndaiverenga ndaipedza. Ndikanzi waiona ndikati pandakangoti tikanzi fucking shit you bloody fucking terrorist. Who do you think you are? Yeah. You come here to come and change my transport. Who do you think you are? You fucking terrorist. Ndaramba ndakanyarara. Murungu yari kundituka. Inini handiti ndaapprova. Yaapprova headquarters. Yeah. Ndatarisa ndokuona kuti hatinongori 2. Ngati bloody shit varungu vanojaira. Iyi transition period. Hapana chauya. Ndikati, who are you calling terrorist? And you. Yeah. You fucking. You have the guts to answer me. Parungoti, you have the guts to answer me. No, I'm to commit a fight. Pama. Yeah. Ndichingopedza ipapa ndambomira ndabva ndatendeuka fambo move very fast ndobva ndabvara dhoo uyo ndakananga kuofisi kwangu handina kutaura handina kudii zvaitika tiri 2 manje maiwe murungu zvamu kuti avhure dhoo ati anganditandanise kuti tinhingirika hazvibude nekuti as a senior officer it's an head off. And then they had to pay Sirazo, Nenya Wumbeman. Aba Buddha Mwaka or Tururia Pachaipa, Purimbera. Ananga was best command. I think I was report a case a junior officer and the row and the slap and imba. I can feel a miss.
uyu base commander mufoma ka saka anotyawo varungu vake ka ashaya kuti woitorera papi manje. Vakatora nguva vachiedza kufunga kuti voita sei. Musi iwoyo vakaswera hameno kuda vainyengetedzana kuti vakaita sei hameno zvavakaswera vachidiscuss. Ndomba hanzi uyu murezi rechaji. Uyu manje uyu kuda akazogayiwa kuti manje ndikareza chaji. Chaji it's between him and me. Nonetheless. Mbadzokera kwa base commander hameno zvavakanotaurira. Base commander anomba handidedza. Ndaenda kuya ndasvika kuya ndasaruta zvakanaka ndakamira maattention ndazonzi gara pasi ndagara pasi. Ndobva ndabvunzwa. Ndikati inini? Ndikati no handina. Ndorova boss wangu kuti ndidi. Ndi boss wangu ka. He is my boss. How can I hit him? I'm a very junior officer. Yaribo akagara apo. Mulungu akufyuma manje. Are you sure you didn't hit me? Are you sure? Because I didn't hit you. You are my boss. Why should I insult you? Why should I hit you? Mulungu apererwa. Ndamurambira mudenga. Hapana witness. Base commander kuti aitora aikwidze kumusoro iri kunetsa. Hapana umbo uri kuwitnessa kuti uyu manje ndikanza base commander all right. And I will see what to do. The base commander ka. Tabuda moya ndichingobuda ndakananga kuofisi kwangu yari kubuda akananga kuofisi kwake. Haazviona kuti hazviite. Ndo pakatanga varungu kutiza manje. Because iye ndiye akatanga kuisa pepa rekubuda. Raingoti rasvika uko rinoapuruvwa. Rasvika uko hariye. Wedza kuti kana panyorwa recommendation yekunzi munhu izene aseti zvakadii as long as ari murungu. Richisvika kuna Dauda Porter aingosvika achiti approved. Angasina uku DJSS ndo vaidhila nenyaya dzepersonnel na chief of staff SS. Chief of staff SS anga ari murungu. Of course ainyorowo zvinotsigira varungu vake. But DJSS vaiti vachingoti recommended, strongly recommended, whatever. Uko zvosvika zvichiapprove. Varungu vakapera kuenda that way. Inini ndichingobuda umu pandakabuda apa pandabva uku tatonganiswa ka. Ndobva ndatora signal yai ndobva ndasvokochinja nunura mabhazi aenda kuvarungu acho ese nchiisa kuvanhu vatema. Ese akadaro. Zvadaro varungu ndobva vaita protest havachadi kuvarega kukwira mabhazi aya vapiwa andavapa ka. Headquarters ndobva yazvinzwa kuti ndo nyakanyaka iri kuitika uko. Shepshiri nobva vati vega nobva vanyora recommendation vega kuna Air Force commander. Ndakatozongoona 2 days later ndatopromotwa nazvo yatouya signal. Ndato flight lieutenant. From flight lieutenant, squadron leader, wing commander, group captain. Saka I stayed ndiri mu Air Force for 26 years. Ndikazobuda mu Air Force nda group captain inge muri kuona irapo iyo. So ndakazobuda mu Air Force muna 2008. Asi tinoda kuti kwatakabva nako macomrades. Zvakanga zvakaoma. Zvaida aisara. Ndasiya imwe incident yekuti at one stage tichienda kuMozambique. Takatungamirirwa neshumba for a distance almost about 500 meters. Manza yatakaita ndeyekuti isusu takangofunga kuti shumba iri kufamba asi conscience dzakatipa kuti shumba iyi ine zvairi kureva.
Saka takaramba tichiteera tiri chinhambwe kwayaenda yakatosvika pafenzi papo chaipo ndobva yagara yakafuratira yatitarisa kudaiwo yagara yakafuratira yakatitarisa paikaona ichiramba tichifamba tichiuya nobva yasimuka nobva yakuti yateedza waya nobva yaenda. Isusu we knew very well kuti apa pasikomira mhuka iyi ndo panokiroseka napo zveshuwa takacheka fenzi tikapinda panga pasina maandipesi nezvandaitaura zviya kuti vaisa maclusters ekuti vakamboisa apa wombojamba imwe nzvimbo woenda. Zveshuwa takapinda tichida kuedza kuti tione kuti pane saini yekuratidza kuti pane zvimbambaira panga pasina tikatoyambuka tikaenda kumhiri. Saka nyaya nenyaya yekuti waya yeti ukacheka waya painorira paya kuti tiyo yadimbuka wedzinenge yakanywa tere varungu ndofunga kucontrol room kwavo vaitonzwa kuti kune kwacheka waya ende vai pamepo pavo panenge pachitovaudza kuti iyi area yakati distance yakati vanoreacta. Saka by the time yavakareacta isusu takava tatobuda tatowe distance ndofunga pano kwamakonera uko. Saka nobva varungu vasvika paya vakaona kuti ndozvishuwa ndo papinda nevanhu apa it's obvious magandanga apinda nepapa vakatanga kuridza futi vakanongedza direction yataive isusu nobva taakuridza tichidzorera kwavabva nobva vakudeedzera vachitukirira isi nobva taakudeedzera tichitukirira nobva tangoparadzana isi tichienda Mozambique kwedu ivo vachisara vakadaro. So those are some of the incidents dzaiitika dzinoratidza kuti kwatakabva nako kwakanga kusina kumira zvakanaka kutaura chokwadi. Ende handigone kutaura ndichiti kurarama kwandaita kusvika pari zvino kwaive kuchenjera kwangu kwaive kungwara no asi kuti vadzimu naMwari vaitichengeta. Kana wakanga usina musikanzwa ukasaita musikanzwa zveshuwa kune vakanga vasina kunge vakaita musikanzwa handisi kurai kuti vese vasina kuita musikanzwa ndo vakararama even vatakasiya muhondo kune vamwe vakashaya asi hazvirei kuti vanga vaine musikanzwa vanga vasina. But chandiri kuedza kutaura ndechekuti kuteerera mitemo yehondo nemitemo yevaridzi venyika nevepasi zvakatiita kuti nhasi tive patiri tigare patigere tichirarama tiri muno. Saka 2008 ndaretire ndakazopinda into full farming zvokuti right now ndiri murimi pandiri pano ndiri umwe wevarimi vahombe. Ndofunga kana mauya pamatarisa mambotarisa kuruboshwe kwenyu mazvionera mega kuti kwakuine chii. Kune zvimwe zvamusina kuona zviri kuseri kune zvimwe zvamusina kuona zvakazara imo mudzimba idzi dzamuri kuona idzi masaga amuri kuona ari buda nepapa museri umu mune masaga akazara kutoda kusvika parufemba. Saka right now ndiri full time murimi ndakuita zvekurima. So ndiye murume anonzi Gede wamafambira. Gede ari kusiya first name yake siko tatiko Gede ari kusiya first name sei achingoenda kusenemo. First name yaGede ndati ndiye Mapfumo Daniel Gede wamafambira nhasi pano. Muda kuti shamwari dzenyu dzekukwenda dzisakuzivi kuti ndiri asi akura asi kana paine mibvunzo I'm free kupindura. First mission yenyu sekutaura kwamaita mati yakanga iri yekunopedza dzotsvo rakanga raitwa naNabadza. Hamuna kuti taura kuti makaripedza sei mangoti takanga tinopedza dzotsvo raNabadza ndokuripedza hamuna kutudza kuti makaripedza sei. Dzotsvo raNabadza vaNabadza vakanga vapanduka vachiuraya makomrades. Saka kazhinji katinoti
moto unodzimurwa nemoto. Okay. Ndapedza. Handitika. Hamene kana ndakupindurai. Mandipindura pachikomureti. Very good. Hwata makanomurescue Chief Hwata. Paakanga achigara nema-DA nemasoja. Akanga apinda ipapo sei? In fact, hamuna kumurescue kuti ndiwo makanga menda unorescue, asi pakanga pakaitika hondo handiti muchiridzira nawo. Asi ndokumure. Ipapo akanga ndopakanga kutogara here. Isusu hatina kumurescue as per se. Chakanga chiripo Hwata akanga atorwa nevarungu vachiti vari kuda kumuprotecta kumagandanga. Okay. Akanga ari munhu akanga asingadyidzane nemagandanga. Akanga ari munhu akanga asingade kuona magandanga. Saka isusu tarova mudhuri. Iye arimo. Ndobva tamuwana ari mupenyu asina kukerenjurwa nebara ahwanda because akanga akatovakirwa imba arimo. Saka ndo patakamutora nemhuri yake. Kumutora kwedu kwaive nechinangwa chekuti takanga tichida kunoratidza vabereki vaaitonga kana kuti vanhu vake vaaitonga kuti uyu mambo wenyu uyu wamunoti mambo wenyu anga atiza akurutivi rwevarungu. Saka izvozvi tauya naye imimi seruzhinji rwevanhu. Isusu tiri hove iri mukati memvura. Imimi ndimi mvura yacho. Chitiudzai zvamunoda kuti aitwe. Vabereki ndomba vati ngaaurayiwe. Zvekuti dai anga ari mupenyu nanhasi aipupura akapupura nemuromo wake achimupenyu kuti mwana uyu ndiye akandiponesa uyu. Ndingadai ndakaurawa. Zvechokwadi vanhu vake vaida kumuuraya. Handitika. Nechikonzero chekuti magariro aiita nevanhu vake airatidza utsinye kuvanhu vake, akakuvadzisa vanhu vake vakawanda nevarungu nokuda kwehondo yakanga iripo panguva iyo. Muri muhondo makambokuwara? Hongu ndakakwara. Muri kupfurwa nemabara. Zvakaitikira kupi izvozvo? Mune right. Iro rakatobuda kuti. Muri kunyatsoona. Muri kuona? Inapam, inonzi napam. Up. Should be up. Ibara rakapinda apa rikapferenyera pane parakabuda napo apa. So ndo mamiriro akanga sorry makombe. Ndizvozvo. Zvimwe zvacho zvinotirwadza. Mundiregerewo makoresi. Zvimwe zvacho zvinotirwadza kunyanya takatarisana nemabatirwo ataakuitwa nehurumende yedu. Zvinondirwadza kutaura chokwadi. Wainge usingazive kuti ucharidya here remanheru, ucharidyira kupi ende papi. Zvakaita sei kutaura chokwadi isingaputokama. But nemabatirwo atakuitwa nehurumende yedu zvinotirwadza.
inini ndiri nani nokuti nhasi ndinotokwanisa kuti ndikwanise kuzviriritira mhuri yangu. Ndine macomrades vari kurarama pari nhasi, vari kunzwisa tsitsi, vari kunzwisa tsitsi, asi hurumende haina basa navo. Izvozvi tinotaurwa kunzi macomrades vapiwa chakati vachishandisa matsa edu pasina chatiri kuwana. Kwadisipeswa mari yakati napurezidendi yaenda kumacomrades. Handisati ndamboona kana comrade ari kuti ndakaiona mari iyo. But macomrades izvozvi vari kusafa. Right now ukatarisa patinofamba tangove makuva ari kufamba. Nyama idzi hatichagoni nokuda kwemweya wataifema wemabhombu. Unonzwa machest pains asingazivi kuti ari kubva nekupi. Unonzwa pamwe unomboita mahallucinations ekuti wakarara unenge uchiona zvasinganzwisise kuti zviri kubva nekupi. Unorota dzimwe hondo dzisinganzwisisike. But izvozvo nhasi hazvina anozvitarisa nekuzvifunga. Asi kuti taakutotorwa sevanhu vanopenga. Ukasvika paunosvika so kana pangave pabhengi pangave pai, iwe unonzi enda unomira muno, haiwe mudhara we bhamani putaki uri kupindira ipapo iwe. Hakuna anombofungawo kuti iye munhu uyu watiri kudaro nhasi kuti tiziti isusu tiri managing directors, tiri executive, ndiye munhu atisvitsa patiri. Kufamba kwatiri kuita nemaprado, mafortuna, maGD6, you name it, zvakonzerwa nemunhu uyu. Hapana anozvifunga izvozvo. Handizivi hangu. Umwe munhu kambva from nowhere kauya kaita slogan apa inofadza, hanzi iyi hero ndiye anokodzera kuenda kuhero seka. Comrade aisacrifice kupinda muchapakati. Comrade apfurwa apo achinotora comrade achibva akamubereka kumutsana achibuda naye hazi kamwe. Hanzi aiwa aitwa gamba rei inonzi gamba. What is provincial hero? Family yemunhu haina chainobenefita, handina chandinobenefita. Inini zvangu kana Mwari achinzi handitonga nhasi ngandivigwe muno mupurazi mangu. Kana ndisingakundi vachiona kuti handikodzere kuenda kuchikomo kunonzi kunational hero ikoko. Nokuti ndega ndiri kutozvinzwa ndichizviona kuti ndakaparticipata zvakakwana zvekuti ndinokodzera kuita a national hero, as opposed kune vamwe vanhu vasina nebasa rese vanonzi nokuti azofadza mashefu, atengera mashefu zvinofadza zvinonaka, akunzi anokodzera kuita a national hero. Ngatifungisisei tinyatsotarisa criteria yedu yatiri kushandisa kuti is it the proper criteria yekuti kana ticonsider kuti we are considering our national heroes. As far as I'm concerned, each and every comrade, especially akaoperator mfront, he deserves to be a national hero. I don't know. I will say it. I don't have fear or being afraid of anything. Ikodzero yangu yekuti nditaure. Ndakaunza nyika ino zvakaoma, zvakasadharara. Saka ndinodeserve kuitwa rewarded. Nhasi unaona comrade ari kufamba
netsarapato. Umwe munhu asina kana chaakamboita chaakamboparticipata, nokuti vauya vakaziita vachenjeri, vakaziti takafunda, ndobva vaenda pamberi. No, inga takauya tikaendawo kuzvikoro kwacho, ndadzoka ini kubva kuhondo, ndakaenda kuti kandaita A level yangu. Ndeipi administration post yamunoti ndotadza yandingatadze nini? I qualify to do that, but you are not considered. Nokuti hausi mwana wokumusha. I'm not considered. Nokuti handina kuitira mashefu zvimwe zvinhu. Aiwa zvevedwe. Tinosvika kupi tichivaka nyika necorruption? Corruption yemunyika medu izvozvi ndo yatove legal. Ukada kutaura zviri legal, ndiwe uri the wrong side of the law. Saka tinosvika kupi? Isusu, we are simply saying, as freedom fighters, as war veterans who brought this country, we need to be considered also. Ndimi mega munokodzera kudya chitaka nyinyika mega. Isusu hatikodzeri. Why? Aiwa, tinodawo kuti tinge tichionekwawo sevanhu, tichiwanawo mabenefits akakodzera. Pese patinofamba tiwane respect. Iye zvino hatina respect nokuda kuti utungamiri hwedu ndo hwakatanga kutirasa. Aiwa zvakumana, ushe madzoro, ngatidye tese. That's my final say. Thank you. Anditiya. Aya. Ndatenda Comrade Gede. Asi tichivhara chirongwa, ndoda kunzwa pamakarova varungu makasekerera. Mukaanza kuti bhunu takarira kasha pai. Muchiri kupa remember ndi pamwe kaza kuti mesu maenda kunoti ku gathering point makatanga kuimba murare muchiti right. Tapedza mwana womurungu. Right. Yes. Ini handina hondo imwe chete yandingati ndo yandinoti ndakarakasha varungu, asi kuti dzakatowanda. Ndambokutaurirai kuti hondo yepachimudhuri paWhata, ndikataura hondo yandakati ndakaita ambush ndikarova varungu makwainona muarea yekumasomo, tikatakura zvese nepfuti dzavo. Ndikataura nyaya yekuti takarovana nevarungu pakahungwe yainzi RAR, vainzi ivava vanotyisa. Ava pavapinda vanotaura kuti one bara one munhu. But isusu ndakavasarendesa negroup rangu vakatama. Makamona mazimota akazobhanwa ainge zvimamadikazi dzinonzi dzakasara dzakupolisi ndokwadzichiri nanhasi. Ndo dzavaifamba nadzo varungu. Vakauya vakakemba pakahungwe, tikavaadvanzira tikavarova, vakafuma vachipfeka mangwana acho vanzwa bhata nemamota 82. Saka harisi bhattle randingati 1, asi kuti akati one day. Zvisinei, handisi kurai kuti atairova isu aingobudirira. Ndambotaura futi mabattles atakapinda akanga asina kumira mushe. Ndikataura nenyaya ndandotaura yekajogoto style. Ndikataura nenyaya ndambotaura yekuti pane hondo yakandivhisa mombe ndisingatarisire. Ndamhanya nemumunda ndichitiza ndikasvika pane mudhara akanga aine mwana wake vachivhiya mombe. So chokwadi chandinoda kutaura ndechekuti
ini munzvimbo dzandakaopareta hondo dzakanga dzakaoma, asi takasvika pastage yekulibhareta nzvimbo idzodzo kunyanya Pesinding sector, to the extent yekuti varungu vakanga vasisaoneki, vasuduruka. Area yemana Hwata, area yechitsungo, vakanga vakuti manogo areas. Isusu takwatora sema-liberated zone edu. Saka akawanda mabattles atakarova ende varungu vachitiza kusvikira to the extent yekuti takazenge takutoumba mavillage committees vekuadminister zvinhu panguva iyoyo. Saka ndingati dzakawanda hondo dzakarova. Unless kana muda kuti ndispecify one by one, well, I can do that. Anditika. Ayo, tatandara. Comrade Vatema Tichatonga. Comrade Vatema Tichatonga ndiwo vamunawo pano zvachose. It's an honor in 2026 to speak to a brave young man from Kwenda, Botswana, Zambia, Tanzania, back to Zimbabwe. A soldier before independence, a soldier during the liberation struggle, a soldier after. Not a soldier before independence. Andi manyora na tsamba nemango masoja. Oh, yes. Ndo usoja wacho. Hatisi kuda usoja wekubata futi chete. Handiti mazvona. Tozati a soldier from Kwenda before independence, a soldier during the liberation struggle, a soldier after. Murume akarova varungu nguva yehondo vakatiza. Murume akarova varungu muindependence vakaresigna basa vakatiza. Hatuna kuperera ipapo chete. To add to that. Yes. Pa Hondo yeminda. Hondo yeminda. Yes. Whether you want to call it Tsedi Chimurenga or whatever. Murume wamuri kutaura naye ndanga ndiri involved. Yes. Ndaisiya jacket muofisi pachair. Wangonzi chef wabuda amene pawamanyira kupinda mutauni. Ini ndanga ndiri kuno kuhonde yeminda. Ndikatomboteerwa nevarungu vari 19, mota dziri 19. Kuseri kunana Krenham uko. Inini ndine kamota kandaive nako ka 323. Ende kakari kebasa. I'm sorry to say this. Varungu vachiteera vari mumashure mangu, ndakasvika parodhi pandakangosikotsauka nomba ndamira. Nomba ndabuda nendine AK. Pavakaona AK varungu vakasiya dzimotikari vamwe vachitiza dzichipinda nemutsango, vamwe vakatiza vakapinda nemutsango. Yakanga iri hondo yeminda. Tichifamba nezvimarori zvakazara mayuthi nana Muchiba nana Chimbwido vachiimba. Purazi rineiri kuriona kwangu handina kuriona ndazosvika kuti ndakanga ku round table kwanga kugoyewa minda aiwa. Ndakariona tichiri mujambanja. Okay. Ndazobva mujambanja. Fortunately I was attached ku local government. Nomba ndaatachwa kuti ndiri umwe vevamwe senior officers akanga abva ku military, both army and air force, kuti tigove minda. Tichigova minda nana Manyika achiri mupenyu, achiri resident minister much central kana kuti pabindurapo. Saka hondo iyi ndakabva nayo kure kusvikira ndasvika kuhondo yeminda. Tikaipedza hondo yeminda, tikasvika pakugova minda yacho, tichibatsirana tiri tese. Ndo pandakazosvikawo mawanira andakazoisa pano ndichizopiwa zviri official and authentic.
So ndo mamirira zvakaita. Handiti. Saka ndoda kutenda zvikuru nenguva yenyu yamapedza muchindishanyira. Ndinovimba nhaurwa dzedu dzichabatsira kuvaka nyika yedu, dzichabatsira kugadzirisa zvimwe zvinhu zvinenge zvanga zvisiri kugadzirika mumacycles akasiyana siyana. Ndoda kutendai zvikuru, move nenguva yakanaka nezuva rakanaka, mofamba zvakanaka kusvika masvika Harare. Maita henyu. Aiwa, tinotenda baba. Aiwa, mavanzwa comrade vatema Tichatonga. Hatina chekuwedzera, hatina chekubvisa. Manzwa zvakare vachitaura nezvacomrade Teddy Marikita. Kune vari kutanga kuvanzwa pazuva ranhasi, endai pachirongwa munovanzwa. Takavashanyira kupurazi kwavo kwaFani. Takanotaura navo kumutunga gore kuMount Darwin, vakapawo nhoroondo yebasa ravakaita muhondo yechimurenga. Tiri kuno aiwa tatandara kuconcession naComrade. Hatina zvekuwedzera, hatina zvekubvisa. Rambai muchiona program The Forgotten Veterans. On behalf of our technical crew, Elizabeth Nyaguyo, our camera person and producer of the program, Frank Wesere, keep watching the program. For now, from Concession, Mashonaland Central Province, is bye-bye. What some of us are fighting for is to see that this oppressive system is crushed. We don't care whether, I don't even care whether I would be part of the top echelon in the room. I'm not worried, but I'm dying to see a change that, you know, in the system. That's all. That's all. Taigara mumakomo yewondo aivatai manya takabatesa tichichingira Zimbabwe. Taigara mumakomo yewondo aivatai manya takabatesa tichichingira Zimbabwe. Vakomana vasikana Zimbabwe.